muri yezimbabwe comrade takawira vandipa information right now yandoda kushare nemi ndiri kuti hameno kana mukarikavha, hameno kana tikarikavha, because ndiri muzimbabwe also, hameno tikarikavha muri yezimbabwe pana patiri kudhila nemadealers. ZANU-PF ndokwenzi it's a problem child. Mwana anopisa musoro anote chimufana chinonetsa chike chine zvivhudzi zvakavurungana, zvivhudzi zvotukucheruka zvikama zvongodzokera kungoita zvi1 anditi ZANU-PF ndo zvairi problem child, right? Muri Zimbabwe tozoti katiti ZANU-PF techiti munangagwa, but zvakawandisa zvapana zvakatenderedza munangagwa zvechimupa maideas zvezvichingobuda neideas, zvichingobuda nemaideas zvichingopa kuna boss chef achikatogara kuti wapinzira yakati togona kuti zvati mogona kuti tovasvika 27 mogona kuti handiti hobo. Now muri Zimbabwe ndiri kutaura inini kuti president Mnangagwa vane maoptions ari patafura yavo avari kugaya nezvavo vanenge vachifunga kuti ndopinzira chipi, ende pane chiwest case scenario. Chiwest case scenario muri Zimbabwe ndo chikingdom, ende pane vapana vakavatenderedza vanenge vachitovapusha kuti vaite izvozvo. Vamwe vacho vapana vakavatenderedza ndi Wicknell, and Wicknell is public about it. Wakatovashedza kuti mambo muno mutapa mukazodii on the public platform Facebook panhu pekuti unofanira kunzwa kunyara, but mungomana haana kana nyadzi akatogwadama akatoti mambo muno mutapa zvikazoita sei. Muri Zimbabwe this is the guy anenge achitenderera everywhere ana president Mnangagwa, ndo Simon anouya kupublic achitaura zvinhu izvi kureva kuti within the circle paanengana Mnangagwa is always talking about this. And ukaona Wicknell otaura izvozvo is because anenge adiscover one thing kuti chef vanozvifarira izvi handiti, because iye is just about pleasing his chef kuti aramba achiwana mafavors handiti. That's why mchimwe wachiti upfumi hwangu ini is just grace, it's just grace. Hakuna munhu azotadzira hazivi kuti wakafuma sei, chake chenguzva kuti proximity ndo iri kumuitisa mari, hapana kuchenjera, hapana kungwara. That's why mchiona painterview yaakaita Wicknell wakabvunzwa like every billionaire everywhere in the world when they sit down they are there to give people advices, they are there to motivate people. Vana Elon Musk vanenge vachibvunzwa, so how do you work like this, all this hard work, you tell you yes I do this, I'm doing this and this, you can read books, you can watch YouTube, you can become an engineer without even going to university, what he's just motivating, he's motivating. And vana Bill Gates same thing, vana Jeff Bezos same thing, vana Jack Ma same thing, chichi billionaire kwa zvino zvichinge etc and but where do hands zviro zvorwa ndi billionaire of course ngotaura uyu Wicknell uri kubvunzwa iwe chimbotipa mentorship, chimbotidzidzisa kuti tozvifambisa sei, ndo one thing chaasiri kuda kupindura ichocho. Unokuudzai nyaya dzake dzimwe dzese but zvokuti mari unoita sei haadi kupindura because haazivi except kuti ingori proximity. Iye chake chaanongoziva kuti unofanira kungoita utsotsi muZimbabwe, unofanira kungoita maconnections, woita corruption. So his advice inodzika vanhu papublic. Now muri Zimbabwe back chiwest scenario chiri patafura papa Mnangagwa chekingdom. So tiri kuti isusu Emerson Mnangagwa muri Zimbabwe entertains the idea yekingdom, handi muri kupanzwa, asi unozviziva kuti izvozvozvo kuti uzviite it's a big fight, it's a big fight yekuti you can lose, you lose support from everywhere, from even the region, because hapana any regional country inosupporta a dictatorship iri direct sezvozvozvo. Vari gona kusekerera vana Ramaphosa
uchiri president chero uchitasurwa dzingesa mutemo waita sei, but kutaridza kuti still trying to portray an image a democratic country. Once you go straight kuti now we are going to do a kingdom, zvinhu zvochinja very very fast, zvinochinja very very fast. So muri Zimbabwe ndikuda kuti munzwisise danger yatakatarisana nayo, asi zvinhu zviri very very rare zvatakatarisana nazvo. In fact hasa zvamboitika muAfrica muno muri Zimbabwe mune one kingdom yakasara, Eswatini chete. Africa yese madictator ese amakambonzwa nezvavo muri Zimbabwe, madictator ose ari kuzvizvi vana Museveni vana chi kunana Uganda, it is anenge atungamira nyika for 20 years 30 years, but they never ever one day declared that already I'm now a king, zvava zvangu nefamily. They never did that. But muno muZimbabwe takatarisana nesituation yekuti zvinhu mashoko anenge achikandwa everywhere. Nzee munhu mutapa ndiri mambo napresident kutaura zvakadaro. Nzwa nzee mambo unosobvunzwa nani mambo iwe. Visurizewe. Anditi, it's not funny muri Zimbabwe. It's not funny. Unotona vamwe timu reZANU-PF ringe chiseka, maybe ringe chiti munhu Mnangagwa ari kunyepa kana kuti chi. Rega kuti maybe ari kungotamba. But anenge achitesta mawaters, anenge achientertaina an idea, achitesta mawaters, and it's a very dangerous thing. So muri Zimbabwe we are united and we are going to stop all of this very soon. Peace.